Mwari wakanaka handiti? Mwari anoitira vanhu wake. Abrahama akabvunzwa naMwari wachitaura pamusoro pemwana. Saka Sara akanga aseka. Mwari ndobva ati kuna Abraham, Sara ari kusekei mukadzi wako? Kune chinhu chakaomera Mwari here? Is there anything too hard for the Lord? Jesu anoti pane nguva, these things to men are impossible, but to God all things are possible. Imbotarisa munhu ari padhuze newe, umbowe Colgate Smile. Ngomusekererawo. Timbosekerana zvakakosha zvanditi. Yes. Taura naye iti hama. Ita zvine simba, hama. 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 Hama yangu. Zvakanaka kuva pano. It is good to be here. It is wonderful to be here. Yes, tinotenda zvakanaka kuva pano. Ndakaverenga bhuku raJohn pachapter 5. Jesu akasangana nemunhu akavata panhoo. Zvikanzi naJesu atsanangura nyaya yake, ndinoshayiwa munhu anondiwisira kana ngirozi yabvongodza mvura. Jesu akamuti, simuka, tora nhoo yako ufambe. Mukomana aifanira kungosimuka oenda, because nhoo yakanga isina basa. Kwaaenda aenda unoona imwe. But Jesu akati, kana wakuenda unoenda nenhoo yako. Hapana anosiya nhoo yake pano. Famba neyako. Reason, kana ukanga wasangana nevanhu unochivatsanangurira kuti ndakabenge ndakarara apa. Ndopanda ndakarara. Asi ndakasangana naJesu. Akati tora nhoo yako. So nhoo evidence yepawakanga wakarara. Hakuna anosiya nhoo yake kana asangana naJesu. Unoenda nayo. Saka inini zuda nendebvu haisi style ama. Inhoo inotaura pandakabenge ndakarara. Kundaimbova pamasowe. Ndakatarisa kumabude zuva. Ndichinamata vana eDhampesi, Pio, Ginazio. Tichirare ndiri Jomanda yePistrona mukati mekuyera. Winnie through Dava uchibhoni Wishmael. Ndopwa uri kudzidzwa equality ndimi. Tuone vaziva muvidhivheti mukati meka. Tine zita rakatorwa momuneji. Chidzimadzimba paDeuteronomio. Some years ago, taiti Bhaibheri munya. Panao takuti kwakanyorwa kuchinzi. Idhira yeMwari, amene vana vaMwari. Inyasha dzaMwari. Yes. Ndozvinoita Mwari izvozvo kana hanzi nevamwe asiri Jesu. I think ndoda kuti tiimbe chorus yandinoda. Inoti Satani chandisunga, asi Jesu anosurungura. Ine pahanzi kuti dash, imwe nechingoti rikiti. Satani chandisunga ini, asi Jesu anosunungura. Ene hapana mumwe pane rino pasi waigona kundisunungura. Satani chandisunga ini, asi Jesu anosunungura. Ene hapana mumwe pane rino pasi waigona kundisunungura. Jesu anodambura makashu, Satani wandizunga. Anodambura makashu, Satani wandizunga. Jesu anodambura makashu, Satani wandizunga. Anodambura makashu, Satani wandizunga. Kuti tashu, oh tashu, oh tashu makashu, Satani wandizunga. Anodambura makashu, Satani wandizunga.
paupombwe akadambura makashu. Satani wandisonga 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 kuti toredemo kuti karikiti murwishi machisingwe simotonga. Satani wandisonga anodambura makashu. Satani wandisonga Jesu anotura mutoro wandangandakasenga anotura mutoro wandangandakasenga akatura mutoro wandangandakasenga anotura mutoro wandangandakasenga kuti ture katsikedzi kuti ture katsikedzi kuti ture katsikedzi tsitsitsi wandangandakasenga anotura mutoro wandangandakasenga. Amen. Tisangandira Mwari. Yes, Jesu anotura mutoro wandangandakasenga. Wakomanaka musoro wenyaya watinawo mangwanana ano unotiwo ng'anga nemuroyi. Yes. Tarzari pechone woti ng'anga nemuroyi. Ng'anga nemuroyi. Tonya yedu yoyo. Mangwanana ano muri bweri waroyi mangwanana ano. Yes. Waroyi waripo wa confirm. Timusacha tiripo chila. Awana. Unofara sari pechone woti waparara. Atopera tisatatanga. Vakashata. Tiri kuverenga bhuku raDeuteronomy chapter 18 from verse number 10 to verse number 12. Mashoko ari kutaurwa naMwari mangwananano. Pane zvinhu zvisingafane kuwanikwa pakati pedu. Saka vhesi yacho inotanga zvakanaka kuti urege kuita confusion. Saka verenga inoti chimbo. Nhasi ndiri kuverenga, ndiri kuparidzana mukoma wangu mukoma Sifas. Saka ndaMwari mboita amen. Yes, tajaira kuita namaswera sei kwakuti sei kubasa apa tinhasi tiri pabasa raMwari. Verenga mukoma inoti chivhesi. Deuteronomy chapter 18 yes, verse 10. Verse 10. Pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu. Hapafaniri kuwanikwa munhu unopinza mwanakomana wake. Saka vhesi iri kutotaura kuti chinhu chaunofanira kungwarira pakati pako munhu. Yeah. Munhu ari dangerous. Even Jesu anoti muchenjere kutsautswa nemunhu. Pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu anopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto. Aha. Ndoje kutanga. Saka tora wese paside. Verenga. Inoti chi? Kana unovuka. Kana anouka. Chirungu chinoti spirit of divination. Mufemberi. Apafane kuwanika munhu anonakirwa nekufembera. Unoziva vanhu vatema. Idzi ndo nyaya dzedu dzekufembera idzi. Apafane kuwanikwa spirit of divination. Anouka, right? Verengai. Kana unotenda mashura. Kana anotenda mashura. Ndo nyaya dzedu idzi. Mashura. 1 for sorry, Paski. 2 for happy. 3 for visitors. Vanhu vari mashura. Ziso rangu riri kupfuura nepamusoro ndichafara. Ziso rangu riri kupfuura nepasi ndichachema. Maoko anga ari kuswinya. Inzwa. Tarisa ari pedyo. Tarisa ari pedyo wotimira kudzungaira chamari. Zvadzungaire. Apadi munhu wemashura. Yeah. Vanhu vanogara mashura. Even tiri kuchikoro isu taidedzerwa timu remashura. Wachichinja mazai kuita tsuro. Vanhu vana mashura. Apafane kuwanikwa munhu anoita mashura. Verenga. Kana unovuka. Kana anouka.
anoita muuka adzokororwa, kana anoita mashura, kana anouka mufemberi. Verenga. Kana unotenda mashura. Aha. Verenga. Kana unoita. Kana anoita mazango. Kana muroi. Kana muroi. Saka vesi iri kuramba ichidzika. Yati mashura, ndobva yati mazango, ndobva yati muroi. Pamberi pemuroi pane mumwe aripo. Verenga chii ichocho. Pamberi pemuroi kana ng'anga. Aha. Kana ng'anga. Hamusi kuteerera mavhesi. Pane mashura, pane mazango, pane muroi, pane ng'anga. Zvinhu izvi ndemuki. Saka kufembera, shura, zango, uroi, ng'anga itimu 1. Haupatsanure vanhu ivavo. Wanofamba wese. Hautaure ng'anga usingataure muroi, because ng'anga ndiye muroi. That's why kana waroiwa pada ng'anga kuti iroyonore. Ende nda kutaura tori papoint iyoyo. Munhu anoenda kung'anga ane zvindi. Munhu anoenda kung'anga ane zvindi. Because ukasvika pamberi peng'anga, chekutanga chinotanga kukudza kuti wa mudanger zone ibhutsu. Bhutsu inototi kana maakuenda kumunhu ini chinisiyai pano muende mega. Kuti zvindi kuenda kung'anga. Kuno kunoramba kuenda nebhutsu kunoenda munhu. Bhutsu dzinosara. Ende kana ukasvika pang'anga, zvese zviri pang'anga zvakafa. Akagara pamusoro pedehwe remhuka yakafa. Musoro make mune manhenga ezizi rakafa. Akabata mazino ebere rakafa. Ari kuti ari kusvikirwa nasekuru vakafa. Iwe ndiwega mupenyu anenge akagara ipapo wakadaro. Tadza ari pedyo newe kuti makaoma. Mune zvindi. Ng'anga. Haupatsanuri ng'anga nemuroi. Hazviite. Right. Nyaya iyoyi yainetsa even kuEgypt. Imboenda neni ikoko. Now in Egypt, kana wakanga uri Pharaoh, waifana kunge uine timu iyi kuti ikubatsire pakufambisa nyaya. Saka Moses naAroni vaenda pamberi paFaro. Faro audzwa nyaya yaMwari, abvunza akati Jehovha ndiani kuti nditendere vanhu vaende. Mwari akati zvatinoita kupindura nyaya yaFaro, nature must preach, nature must respond. Yeah. Because sometimes nature inoteerera Mwari zviri better kupfuura vanhu. Yeah, sure. Saka kuine mavhesi bhuku raJobho anoti asi bvunzai henyu muka, bvunzai shiri dzedenga dzichakuudzai kuti Jehovha ndiani. Saka makataka protest. Chekutanga chakaonekwa inyoka, tsvimbo yakashanduka kuita nyoka. Now Pharaoh, because iye akanga ari munhu wemashura, akadedza akatora kuti hold on, ndaona panapa maita tsvimbo yaita nyoka, but tinofana kuita tidedze timu. Yani timu yakadedzwa. Pane timu yakadedzwa pana Exodus 7. Verse 10 to verse 12. Teerera mavhesi zvakanaka. Moses naAroni vakapinda kuna Pharaoh, right? Vakaita sezvavakarayirwa naJehovha naMwari. Aroni akakandira tsvimbo yake pasi pamberi paFaro napamberi pavaranda vake, ikashanduka nyoka. NdiMwari akaita izvi. Werenga verse 11. Ipapo Farao akakanda. Ipapo Farao akadanavo vachenjeri navaroi naidzo ng'anga dzeIjipita. Saka pakadedzwa varoi, pakadedzwa ng'anga, but paipefomwa miracle neng'anga dzemuEgypt vaishandisa chi? Power. Verenga, pane power iripo. Vakaita saizvozvo, vakaitawo sezvakaitwa naMoses neuroi hwavo. Saka ng'anga dzaishandisa uroi kuita magic muEgypt. Kurova kuti kana ukaenda muteritori yeng'anga, waenda pauri kunoroiwa.
That's why vanhu vese vanoshandirwa neng'anga matambudziko apere. Because ng'anga yacho ndiye muroyi wacho. Saka anenge achiti akadzura chaadzura uchingobuda bedzi waturi network okuroya hoya oroyonora obva aroya futi. Ndosaka pasina munhu anoenda kung'anga ada kuregera because maproblems achaperi wabata network yeuroyi. Saka Mwari aitaura kumaIsraelites mbuku raLevitikas akati musatsvaga ng'anga nemasvikiro, musaende kwavari kuti murege kusvibiswa navo because vanokuroya vachikuroyonora. Hapana, kana watoenda kung'anga waenda kumuroyi wapera waparara. Uroyi hauna kushandiswa bedzi apa. Moses because nature yaidhila naFaro. Now Aaron akarowa mvura imboyana ipapo mukoma Exodus 7 verse 20-21. Now ndoda kuti uteerere nyaya yeuroyi iri kutaurwa apa. Ng'anga neuroyi hazvisiyane. Verenga. Moses naAaroni vakaita sezvavakaudzwa naJehovha. Vakasimudza tsvimbo vakarova mvura, ndobva varova mvura vakomana vavo Moses naAaroni. Yakanga iri parwizi pamberi paFarao River Nile. Napamberi pavaranda vake mvura yose yomurwizi ikaita blood. Right? Verengai. Hove dzese dzomurwizi dzikafa. Rwizi ruka. Verenga. Rwizi rukanduwa rwese kutu. Verenga. VaIjipita vakasagona kumwa mvura iyi yeparwizi yakaine ropa. Verse 22. Ng'anga dzeIjipita dzikaitawo tsika yakaitwa naMozisi naAaroni neuroyi hwadzo vachishandisa uroyi. Asi mwoyo waFaro wakaomeswa. Ng'anga dzeIjipti vhesi iri kukonfema dzakashandisawo uroyi. Hazviite ng'anga inotoshandisa uroyi because ng'anga ndiye muroyi. Saka ukanzwa kutanzi muarea muno mune ng'anga ziva kuti mapera because manheru makarara ndiye anenge ari muroyi. Masikati mune muri paari manheru anenge achipinda. Saka kana kuire munhu anovekwa naJehovha, munhu anoenda pang'anga. Saka ng'anga dzeIjipiti dzakaramba dzichita katsika ikaka kuti Mwari akaita chinhu idzo dzinouyawo, Mwari akaita chinhu idzo dzinouyawo. But now pa chapter 8 yet Exodus, what happened there? Chapter 8 verse 6. Chichakaitika ipapo. Ipapo Aroni akatambanudza ruoko rwake. Paplegi Aroni akatambanudza ruoko rwake pamusoro pemvura yeIjipita, pamusoro peguruva reIjipita. Matatya akakwira akafukidza nyika yeIjipita. Ng'anga dzakaita saizvozvo neuroyi hwadzo. Saka ng'anga dzemuIjipita hadzina kumira pakanzi matafi idzo dzaiva neuroyi. Kureva kuti uroyi hweng'anga imagic iri real. Saka paiti pakabuda dafa rabva kuna Mwari mumvura, ng'angawo yoisa dafa ritori real. But vhesi iri kuti dafi reng'anga hwanga uri uroyi. Kureva kuti patiri kutaura nyaya iyi inenge itori nezvinhu zvinobatika. Imagic iri real. Ndosaka vhesi yati mashura haufaniri kutenda mashura. Saka nyaya yatura isusu sevanhu vatema tinoda mashura stereki. Saka nawo papari pakanaka apa Mwari akaona kuti no ndingaramba ndichirwa naFaro neng'anga dzake, chirega ndidemonstrate kuti I'm more superior kupfuura ng'anga neuroyi hwadzo. Saka now there was a plague yakaitwa naMwari muEgypt. We are in verse Exodus 8 verse 17. Verse 17 to 19. Vakaitawo saizvozvo Aroni akatambanudza ruoko rwake
Rakabata tsvimbo yake akarova guruva rapasi utunga ukavapo pavanhu nepazvifuyo. Saka panapa now you can see vakaverenga bhuku raGenesis vanoziva kuti muguruva kana guruva raakuuya raakutaura kuti paakuita mode creation. Saka now God was creating, saka pakarova guruva, muguruva makatranslata mukatanga kubuda mhutu dzikatanga kuruma vanhu everywhere. Vanhu vachirumwa neinda tsikizi dzikapinda zvatiri kutambaro. N'anga dzakauyawo, werenga verse 18. N'anga dzakaitawo saizvozvo neuroyi hwadzo kuti dziburitse utunga, asi hadzina kugona. Utunga hwakanga huri pavanhu nepazvipfuyo. Verenga verse 19. N'anga dzakati kuna Farao, uyu munwe waMwari, apa hatichapagone, ndiMwari akuita. Padzama kuda kuti n'anga pane pasisingagone, pane padziri limited. N'anga pane padziri limited. Saka kuda kuti wese vanofamba naMwari vanolimita simba ren'anga. Kana ukaziva the power that is invested in God, n'anga iri built yatodiki, haichina power. Saka panapa zvikadzi n'anga dzakainokonfirma dzikati uyu wamunwe waMwari. N'anga dzinotozotaura kuti uyu hapapindike, pakasoswa. Kuda kuti kana uina Mwari hauchade sauti nemvura kuti udzivirire varoyi. Because ini varoyi vandakaona paTV vabatwa vakanga vachitaura kuti even tikasvika sauti iri padhoo tinopinda nemuAirvin. Saka wakaisa sauti padhoo varoyi vanopinda nemuAirvin. Saka vhesi inongoti mutumwa waJehovha anokomberedza vanomutya nekuvarwira. Saka David anoti Jehovha kana ari murindiri wangu ndinovata hope nerugare. I will sleep in peace. Harisi basa rako rekumuka uchidzingirira varoyi, basa rako kurara. Mwari anoita basa iroro. Because varada tsika yekudzingira varoyi hauparare nezvidhoma. Unonyeba zvidhoma izvi zvikatisa zvikanomira pambarara paona kuti wa zvapinda zvongorova wrestling zviri pamakumbo ako. Tazari pedyo nekuti panguva yakaoma. Nhasi ziva kuti simba raMwari rakakura kupfuura simba ren'anga. Saka even Mwari akataura akati hakuna uroyi, hakuna un'anga kuda Jakobho, hakuna. Saka now when you read wakomana wese even bhuku raDaniel pana chapter 1 verse 2 unonzwa kunzi Nebukadnezar akanga aine n'anga, akanga aine varoyi. Kune vanhu vanoda kutorarama waine vanhu ava muupenyu hwavo nekuti vanofarira magic. Madzimambo wana magic. But now when you read Old Testament hakuna n'anga iri kunamata. Old Testament yese n'anga dziri kushanda nevahedheni. Hakuna n'anga iri kuchechi mu Old Testament. It's clear kuti n'anga inhume dzaSatan dzaari kushanda nadzo achishandisa mapagan kings. Hakuna n'anga iri kuenda kuchechi ku Old Testament. But what is fascinating, paunopinda mu New Testament n'anga dzaakuita zvekunamata. N'anga dzava men of God. Ku Old Testament zviri clear kuti n'anga hadziite zvekunamata, ndedzemashura neuroyi. But ukapinda mu New Testament now n'anga dzese dzaakuchechi. Iyo inonzi muzukuru wachiJakabhu, iyo inonzi shiri yabvuta rekeni. Kuti wanga uri kuvhima uchidhonza, waona njiyoda yauya yakadzvamura so yakunanga manje, yakuti arumwa. Ende bhuku ramabasa tipedze. Now when you read mu New Testament you see kuti Satan achinja strategy. This is after the cross of Jesus. Vhangeri rakuparidzwa rapiwa order, go and preach. Mama verse anotaura kuti Mwari akafadzwa nazvo kuti vanotenda avaponese neupenzi hwekuparidza.
saka vhangeri ranga rapinda muvanhu. Satani akaona ndinosara ndisina vanhu pana, saka pane n'anga mbiri dzanda kuti unzwe apa. One ndeye muguta, imwe yacho ndeye kuruzevha. Hausatambe chamari da kutaurira. One ndeye mutauni, imwe yacho ndeye kuruzevha kumusha. But n'anga idzi ama men of God, n'anga idzi dzava profita. Usatambe nenyaya. Imbo yatidzwe kutanga inzwa. Mabasa wa Apostles chapter 8 verse 9. Muchiburuko inoti chi? Zvino kwakanga kuno umwe murume, kwakuine mumwe murume wainzi Simeon. Uyu ainzi Simeon. Waive n'anga kare paguta iro. N'anga kare paguta. Waishamisa vanhu veSamaria. Akanga achiita ira ndiri kuparidza. Akanga achishamisa mashura. Ndakutaurira n'anga nemashura hazvisiyani. Akanga achishamisa vanhu veSamaria paguta. Mutauni muhararo chaputika mamutare chachaya. Simeon apinda atanga kumashura kushamisa vanhu veSamaria wese. Verenga inoti chi? Achizviita munhu mukuru, aizviita a great man. Verenga vose vaduku navakuru. Chirungu chinoti both great and small vakamuteerera. Vese vakuru vadiki vakamuteerera vachiti munhu uyu munhu isimba guru raMwari. Hamusi kuzvitaura imimi. Muri kunzwa here vanhu zvavataura? N'anga iri kunzi nevanhu. Uyu munhu man of God. Nhasi taona simba raMwari. Denga richiti aiwa hapana simba raMwari, asi man of God in'anga. Asi vanhu vachiti the man of God. Vanhu ndo wakati zvaaita mashura, zvaaita mamiracles, ava men of God. But vhesi yati munhu yanga iri n'anga muguta. Hanzi both great and small, kuda kuti kunyengerwa hakuna akura mukombe. Even zachena ndebvu unonyengerwa. Unogara pan'anga uchifunga kuti wagara pana man of God. Iye anga iri n'anga paSamaria muguta, mutauni mune vanhu vane cash, vanhu vane mastens, malandlords. Anoziva kuti kana uri mutauni, kana une chizha kaoma mutauni kuroja. Roja riri panguva yakaoma, hariwane pisiba. Vamwe makaropafadzwa hamuzivi, muri malandlords, muno mareserva. Mutauni kuroja kwakaoma, unogona kuroja baba 1 muri 8 families nechamber 1 marokesheni. Chamber 1 dhoo kupinda mubathroom rerisina, pane pasina dhoo rakatobviswa, pane jira. So uchigara mumba mekuti pane passage, iwe mukadzi wako nevana wako. Munext door mune mabhachura 2 ekuti paunobuda uchienda kubasa, mabhachura 2 anosara achitaimira vana wako. Mukadzi wako kana akunogeza, mabhachura anonzwa kunge andanga asina kudza kuti mapinda munhu. Choisa tauro panawo. Sorry, pakaba. Chotorodza chivoya ndaona pakashata, wari kudya neriva. Ataona baju kuroja mgo. Unoti wabva kuchechi unosvika kumba, zvonzi muri kudiwa mama, iwe nevana kumusangano. Wobata vana wako newe unopinda kwamama, garai pasi na mama, garai pasi. Magara pasi, nyaya ndakudedzerai pakati penyu pane munhu asiri kuflasha toilet. Unotaka kusunza maoko ngori pasa pasi pamusoro iminya itodzikisai roko. Hanzi pamabuda pakuseni muchienda kuchechi kwenyu, ndoba yasara isina kuflashwa ipapo. Ndimune nyaya yenyu. Vana varimu imbotazo roja riri padhuze neodi riri panguva yakaoma. Wakadzomwa. Maroja akateera Simon, malandlord akateera Simon. Zvikanzi pashata paita munhu waMwari pachimbumu paground ari kuita zvishamiso.
Simeon anga asina shoko la Mwari. Simeon anga ine miracles. Wanu wese wakati paita men of God wachitenda nganga muguta. You must be very careful now, because muguta masara nganga. Wana Simeon wawanda. And wanu wese wasina shoko la Mwari hanzi wari ipapo wachitera Simeon. Pale zakaitwa na Mwarabu. Where verse? Kisha kato na Mwari. Verse 11. Wakamuterera nokuti akanga washamisa neunganga wake kwenguwa huru. Unganga ndo uroyi. Saka vairamba vachimutera because ndiye aiva roya futi. Saka vakaya kuservice yake ovaroya. Mangwana odzoka vachitera unganga wake uroyi waaishandisa kuroya vana ava. But now he was called a man of God. One wese wakanga watitaona mprofita. Wargumutera muuroi vakasunungurwa nei. Verenga vesi iri pasasi. Inoti chi? Mwarenga wangu. Zvino vakati vatenda Filipo. Waiparidza mashoko eushe hwaMwari nezita raJesu Kristu. Chinhu chakasunungura vana chimira. Chinhu chakasunungura vana ava. Vesi kuti Filipo akauya akaparidza Jesu achitaura ushe hwaMwari. Amen. Kutaura kuti shoko raMwari ndorega rinosunungura vanhu. Saka Jesu achiti, you shall know the truth. The truth shall set you free. Amen. Kureva kuti vhangeri ndorega rinosunungura vanhu. Hapana chinosunungura munhu kunze kweshoko raMwari. Ushe hwaMwari ukaparidzwa vakasungwa vanofanira kusunungurwa. Shoko raMwari rakati raparidzwa vanhu vese, even iye Simeon, vesi inoti akabhabhatidzwa pamwe chete nevamwe n'anga. Kureva kuti nhasi pana n'anga dzinofanira kusarudza Jesu. Itai amene vana vaMwari. Kana tine n'anga nhasi dzinofanira kutendeuka nezita raJesu. Ende n'anga nevaroyi ikarega karanda kuudzai zvichaitika mberi kwamuri kwenu. Vhesi inotaura pana zvakazarwa chapter 6. Kundakaona vakanga vachimhanya vachitiza gwayana Jesu akudzoka pa second coming. Hanzi vakamanya vakuru nevadiki, vakasungwa nevakasununguka, varanda vakamhanya vakandopinda mapako vakativiige pane gwayana nekutsamwa kwaro. Nekuti zuva guru rekutsamwa kwaro rasvika ndiani achagona kumira. Vanhu vese vakaonekwa vachimhanya, magrupu ari kunyorwa. Kana ukaverenga hapana n'anga, hapana muroyi. Asi ukaverenga Revelation 21 verse 8 inoti kunze kweguta unenge kune mbavha nevaroyi nen'anga nevanoita upomo. N'anga dzinonyorwa panze, but vakumhanya hadzina waroyi havana kuonekwa vachimhanya. Vhesi iri kutiudza kuti waroyi wakashaya nguva yekutiza. Ndira kuti waroyi vari pana vamuteereri. Zvichaitika mberi. Waroyi wakashaya nguva yekutiza. Paitiza vamwe because kune resurrection of the saints. Saka varoyi vakanzi hautize, vanga vakamira vari busy kurutsa vatsvene vese vavakatya. Saka pa second coming muroyi haatizi, anenge achirutsa mutsvene wese waakatya. Taridza muroyi ari pedyo newe kuti uchakwara shamwari yangu, uchapera. Uri kuseka naye. Saka varoyi tendeukai nezita raJesu. Vangeri ratouya. Iyi n'anga, man of God, prophet wemutown. Now prophet wekumusha. Ava vanga vakaoma. Ava inzi madzibaba Jesu. Aimboya nevhesi iyo itinzi. Madzibaba Jesu. Mabasa aVapostori 13 verse 6. Ava ndevekumusha. Vaigara nasabhuku. Verenga. Vakati vagura chiwi chose kusvikira vakasvika paPafos. Vakawana imwe n'anga. Mira, vakawana chii vana vaMwari? Vakawana n'anga 1 waiva muprofita. Zvakuitwa pamuprofita. Ziya kuti wasangana nemuprofita wenhema. Because vakawana n'anga. N'anga ndiye aiva muprofita wenhema. Vakawana imwe n'anga. N'anga yacho hadzine vhesi ndiye aiva muprofita wenhema. Chinonzi muprofita wenhema in'anga yakuita zvekunamata. Saka kunoti tikasvika pan'anga tikaona bhutsu dzibviswa pan'anga,
tosvika pamuprofita achibvisa bhutsu tasangana nemuprofita wenhema. Because staira yaari kuita yekubvisa bhutsu ndiyo iri kuitwa kun'anga. Saka muprofita wenhema tikaenda pan'anga pane mbiya nehari netsvimbo pan'anga. N'anga inenge ine mbiya, inenge ine hari, inenge ine tsvimbo. Tikaona muprofita akutorawo mbiya nehari netsvimbo zviri kuitwa nen'anga, tasangana nemuprofita wenhema. Because n'anga vhesi iri kuti ndiye muprofita wenhema. N'anga aenda kugomo, n'anga inogadzira misha, inoisa hoko. N'anga inoti iri kusvikirwa nasekuru uyo anenge achigadzirawo misha, achienda mugomo, achiisa hoko, achiti ndiri kusvikirwa nengirozi. N'anga ine mazango, inokupa chinhu chine mhiko. Chainoti unoshandisa so isa mazai, isa cooking oil, ena unoputsira pamharadzano, tora huku nhema. Muprofitawo anenge achiti mazai, anenge achitaura mafuta, anenge achitaura mharadzano, achipa zvinhu zvine mhiko, achipa mazango. Ndiye muprofita wenhema. Ing'anga yakunamata. Saka zviri nyore kuona n'anga. N'anga dzawanda manje. Saka tarisa ari pedyo kuti uri kushandirwa nen'anga. Unoziva enda aishandirwa, werenga pasasi ndo point yangu kuti ibude. Werenga pasasi chii chakaitika. Izwa aiva muJudha, zita rake rainzi Bhari Jesu, ainzi madzibaba Jesu. Chaanga aine zita remweya raanga azvipa, but harisi zita rake. Vhesi inoti aigara nemubati sabhuku, munhu akarurama ainzi Sergio Paulus. Verenga vhesi 11. Verenga vhesi muchisikana vhesi 8 vhesi 7. Waigara pambati wenyika sabhuku wainzi Sergio Paulo. Munhu akachenjera. Sergio anga kangwara asainyengerwa nen'anga iyi. Iye ndokudana saka Sergio manje akanzwa Barnabas na Saulo. Werenga wakadana Barnabas na Saulo. Akanzwa Barnabas na Saulo achitsvaka kunzwa shoko raMwari. Akati panapa ndinogara naprofita ava. Pati profeti madzibaba Jesu ava wanongoita mashura nekugadzira misha. Awana mavhesi. Waiti bhaibheri munya. Wakanga wasina mavhesi. Saka vhesi iri kuti akatonzwawo waitaura shoko raMwari. Akati uyaire kuno tanzi bhaibheri munya. Tanzwa nechimunya. Imboti payo fresh bread from out of grace. Madzibaba Jesu wanga wasina mavhesi. Waingova washura bedzi. Hanzi but waizviona kuti wakuru wane deception. But kazita manje kuti madzibaba Jesu. Madzibaba Jesu. But madzibaba Jesu ranga risiri zita rake chairo. Because pakadedzwa Paulo ndiye Saulo na Barnabas kuzoparidza pamba apa. Uyo akaona kuti pauya mavhesi ndinoexposwa. Pauya mavhesi ndako izwa zvakaitwa nen'anga nemuprofita nemo. Verse 8. Verse 8. Asi n'anga iyo Elimas ndiro zita rake. Zita rake rekuberekwa naro ainzi Elimas. Asi nekushandira vanhu madzibaba Jesu. Ukangoona zvadaro wasangana nemuprofita wenhema. Bairage raremweya rekuzvarwa Timoti. Jokoniya rekuzvarwa Stepinage. Hanzi iri ndede kwadaritora rabva Mominage. Nyaya iyi kana ndichiparidza haisi yako, ndiri kubatsira kuti uone n'anga nemuprofita wenhema. Saka urutsamwe. Urutsamwa chi? Vhesi inoti you shall know the truth. The truth shall set you free. Amen. Chinokusunungura kuziya zvokwadi yaMwari. Amen. Nestembo apa. But shoko raMwari rakati rasvika, hanzi n'anga iyo Elimas akazama kuda kuvadzidzisa kuti mavhesi anobva kuti musaende kune mamachechi. Munhu uya panapa bhozi vanoziva kuti mavhesi akaverengwa munhu anopiwa meso akaona. Tiri kuverenga zviri pavhesi mukoma. Ndiri kuverenga vhesi. N'anga dzakuita zvekunamata.
ndohondo yatinayo. Verse inoti chi? Verse number 10. Verse number 10. Paul akamutarisa akati chi? Tangire pa 9. Yes. Asi Saulo ndiye Paulo azere nemweya waMwari mutsvene akamutarisisa akati iwe uzere nekunyengera kwose mana akaipa mwanakomana wadhiabhurosi muvengi wokururama kureva kuti muprofita wenemang'anga mwanakomana waSatani. Vese vari kuenda pang'anga, vari kuenda pamuprofita wenema, vaende pamakumbo aSatani mbune. That's why uchiona kana wasvika ipapa unofanira kutopfugama kuwira pamberi pake. Even Satani achitaura naJesu paMount of Temptation akati pfugama undinamate. Kana wasangana nemuprofita wenema neng'anga, wasangana nemwanakomana wadhiabhurosi, taridza ari pedyo newe woti wakashandirwa naSatani. Tiri pachiteshi chibhururu pakuda vanosvinura. Tiri pachiteshi chibhururu chenjera ng'anga, chenjera uroyi. Tiri pachiteshi chibhururu. In closing, indakakura Marisapo kudowawo mapurazi evanhu vatema. Tiri kudowawo bhazi raitakura vanhu kubva kumusha kuenda kuHarare tairitaimira na 11, 12 zvichiuya kusvika 2 ndo manheru, midnight, usiku. Kana ukarega kupotsa ipapo unomirira futi mangwana same time. Ndo bhazi rakanga riri kudowa richidhiraivhwa nevaenzi vana Bezero, ndovakomana vakanga vachirwa pasi. Ende bhazi rainaka nguvayo takanga tichiri kusa, dhiraivha wacho wekubhusa anesadza muhomwe richirohwa pasi. Raifamba mabhazi, aifamba mabhazi yayo richijawaira mutango wamatunhu indi mutiku nopiyaro watsotsi. Waiona wagara imomo wairatoa kuti yanzwira mawiri tsvimbo yedapi mabhazi ekumusha. Saka mai guru wangu inini waibva muHarare wachiuya nebhauga nemafuta akanzi US8 5 liters. Ende mai guru waiti kana wakanga waine zvinhu izvi taigara nawo wanga wasingabve pamba kusvikira sage rebhauga raakupera. Kana nguva yekuenda kuHarare yakwana paitaurwa nambuya, mangwana mhai vari kuenda, mumuke muvaperekedze kubhazi. Saka tsika yaiti kana mwakuenda kubhazi hakuna munhu anoenda kubhazi asina kugeza. Saka 11, 12 mabhaketi chimhanya nawo usiku watotema waremoni chikwesha mamwe uri kuperekedza munhu kubhazi chikwesha mamwe. Maiguru wanenge wakarara kana wapedza kukwesha mamwe moina munochinja. Hakuna munhu aenda kubhazi asina kuchena. Ochena kunge munhu ari kuenda. Buya tapedza, torai mabhegi. Maiguru wanenge wakarara kudhanduru. Torai mabhegi mukicheni, endai kubus stop mufanoisa moto. Iwo wanenge wakarara tosvika toisa moto panjunction, toisa moto panjunction. Basa redu kana moto hatiudzieba, basa redu kuteerera macho kuti bhazi raapapi. Mumwe anenge achitarisa kuti maiguru wakuye kuti mugone kusanganisa. Mukaona wanoroka mumwe wotomhanya kuti chikasirai munokwara. Saka maiguru waiuya wogara panjunction wachidziya moto. Basa ravo wachidziya moto vaingobvunza raapapi, raapa James, raapapi, riri mudedzo, raapapi, radzika, raapa mukwini, raapapi, raapa Nyatanga, riri kukwidza mukwidza, rainovheneka kudayo
rikavheneka maiguru achisimuka. Robva rati chi pamusoro pane vakomana varipo vari kutambira mabhegi. Taitora zvavarongedzerwa tichikandira vakomana svika ivo vaipinda mubhazi pane kahwindo kakari pakona waikavhura kudai wobudisa musoro wachitarisa kudai. Wari mubhazi wachitiona tichikanda takageza takachena waiti makomeredza achipedza aribva akwira mubhazi torowa pasi. Maiguru ndovega vaiziva kuti hakuna kwavari kuenda, wakachena asi havasi kuenda. Saka vachingopedza wabva wakasira kuita nyaya yacho wabva wabudisa roko woti bye bye muudze mhai kuti ndaenda. Taisara takapira nekuchena kwedu bhazi ichirowa pasi. Zvakaitika makore tiri kumusha. Kumusha kwakaoma. Kumusha kana hembe taita zvokupiwa. Dzimwe dzava dziri dzepane pafiwa. Panogwiwa paya zvonzi sekuru hanzvadzi yamai yafa. Toita sei? Zvonzi ipai vakomana mabhurugwa wapfeke kunawo. Saka unongone zibhurugwa zihombeso rakaisuka nekaiso. Uchimhanya naro nomurutsa so. Kofu kofu. Chimhanya. Kumusha kwakaoma sha. Ini sutu yandakatanga kupfeka ndakapiwa namukoma mashi yeblack. Pana masutu ekuti ukapinda ukapfeka unongori mukati so wakati kopori muso. Papa nezitayi wakati paririwe zitayi zombe rakakura kurewa. Rakati nemaraini epingi neorange so. Zisheti zombe kule. Ndikaita kupedzera mukati nebhurugwa reblack. Vapedza ndobva ndibayira mateke white. Ndakasvika pachechi so vanhu vese vakati muvhangeri akachena, muvhangeri akachena. Wachini mhotsa macheneswa nani mukoma mashi wakamira pasaidi so. Wachiti hapa pakaipa. Kumusha. Tati nguva yakafamba tichiperekedza maiguru. Kusvikira tsamba yakasvikira kusekondari kugwangwadza. Zvikanzi tsamba ngariende kumba uzai mukomana kuti mangwana ari kudiwa kuHarare. Itai ameni pamwana wamwana. Kuti mangwana mukomana ari kudiwa kuHarare. Tsamba ichiverengwa tiri mukitchen. Ndakasira kutarisa rimwe timu. Ndikati mangwana ndiri kuenda kuHarare. Munhu wese ngaamuke ageze. Hakuna. Hapana nda bus stop asina kugeza. Yakanga yanguva yedu. Ende kwesha manga nelemoni. Inonoziva kana uri kuenda kuHarare wanga usati wamboenda wane nguva. Wakarara sounongonzwa kwebhazi raenda. Bhazi itange raenda so. Buya. Bhazi raenda dzikama chongo harisati rarira. Chongo harisati rarira. Mbuya wanenge wakateya nguva kudai. Kutanga kunzwa mbuya ndionekwa chitoziva kuti nguva yakwana. Woti unomutsa vakomana mukai. Woti boys ndakateera so. Wachikwisha. Kati zviri kufamba. Ndakarara zvangu zviri kufamba. Timu yangu iri kuenda mberi. Kumba ndikati muise moto. Awa zakadaya nguva yako so. Isai moto. Saka tiripo pajunction papa takateerera rapapi. Tsikama iri pajunction. Tsikama iri pamusembi. Wachitaura wachikuza pasi. Rakanoti chiti uwaso. Ndikati handimbotambe nguva yangu, handimbotambe. Wakamira ndandine kadiki kabheki ndikati munoisa pamusoro. Takadongorera ikachikana ndikati bye bye muudze mbuya kuti ndaenda. Ndakutaura vana vaMwari takufara. Vamwe vakachena asi havasi kuenda. Yes. Vamwe vane green, vamwe vane mabhaibheri asi havasi kuenda. Pabus stop muripo patamusi kuenda. Kuchena makachena. Wakaenda pang'anga hauna kwauri kuenda. Pati bhazi risati rauya. Jesu asati adzoka. Munhu wese ari kupiwa mukana. Nhasi tiri pachiteshi bhururu. Uri kupiwa mukana. Sarudza. Mangwanana aripo ari kuti Mwari ndinomutenda nevhangeri. Amen. Nekuti vhesi inoti Mwari akaregerera nguva dzekusasiwa. Iripo nguva yandakambonyengerwawo newaprofita wenhema. Asi nhasi ndinotenda. Waprofita wenhema warura. Mwari ngaandichengete. Kumusha kwandinobva nyaya iyi yakasimba. Waprofita vari kuita zvidavado mumusha medu. Tisati taenda kulunch, pray for me. Namatirai mhuri yangu. Namatirai mhuri yekwedu. Takasungwa newaprofita wenhema. Uyai vaimbi muimba. Nhasi vhangeri rauya kuzosunungura vanhu. Toda kunamata nevanhu kuti
azviite tingaraswa ruponeso ruripo. Tina matirewa kuma kumusha kwandinobva nyaya iyi yoprofita nemanenganga yatinetsa tisunungurwa ndo yakumuchinjikwa mangwananano. Take chance kana aripo aruko ndo kuti upasana newangu come umira. Want to pray for you. Simukai mwe wamwe wese wakagara akatisimuke simukawajafa wamwe wese vanoda kufamba kuchakwashobva yainganetsa yaprofita ndinindega ndakatendeuka asi vanhu vakasungwa nenyaya yakurotina mati neniwo nyamatirei wakoma ndiri kupiwa zvinhu pane vanarudi tezisi vanoda kusunungurwa pauroyi nevazi chapere musha atisi kurara newana takasungwa ndiri kurara chivhumuka ndiri kuona bada yakunotina mati God bless you vana mai famba ruponeso rwasvika ndauya semuenzi ndoda kusunungurwa nezita raJesu yakuno handisi kurara neta tikabata chinhu achifamba ndakaroiwa yakunotina matire umwe rupi nezita raJesu ndakaroiwa vana vanhu vakuroya dzinoshanda kumana dzinoriva asi hapana chinofamba pana akakuroya uyakurobe tinamati pana akakuroya uyakuro tinamati konesiwana mai vanofamba vachiuya pana akakuroya tinasukufamba tinamatirewa ndanafunga ndiri muyenzi avanotoa panenyadzauka famba uyakurobe God bless you sekuru wasuta roko yakabatizwa zvinhu pane vanhu vakandichenjeresa makona vatisandafanira kukasisa nyai nekuromerechita mati vanesiwana mai vanofamba vachike kuna Jesu vanhu vakandiroya fambai wadhara famba ivo unapokamira sei musha mangu pane zvakagadzirwa zazviwanekandirangarire vakoma waningira wangu wakabatabata asi ndinoda ruponeso hakuna uroyi kuna Jakobo yosimbira mune vawananano yeye vakaupa hapana vemasara anotiusaitira tete ofesiwanakuya uyai wanambuya pane zvakaitwa musha uyai kuno tina vachereva kuti wakomana vhakeira kuti muna apolo famai kurume famai veshatya induva yenyu ndakabatiswa uroyi asi mwari ngaandirangarire chechi nepawa kusungura vanhu chavakamira indweva handichade ndaneta nekushandiswa famba uye mberi inguva yekudzwa vhangeri vakoma vakaziva kupedzisira varaisungura vanhu famba uye mberi. God bless you, Koko. Wari wakuroma fatse. Wakuroma fatse. Wari wakuroma by masaro. Wari wakuroma ya jibire. Nauya. Wari beri mwe. Wari wakumana kusadisia wakuma. Shao na uitsika. Jesu alikuya moyo wangu wazara
Silonda Chenura Kuna Jehovah tinoda kutenda tichakumbira kuti tipiwe mnamato wakuvhara. Tisati tapiwa mnamato wakuvhara, tiri kuda kuva nemnamato wakunamatira vana vaMwari vafamba vauya kumberi. Mukati mevana vaMwari vafamba vauya kumberi tine vamwe vane munamato nekuchema pamberi paMwari. Ishe rangarirai mhuri yekwedu, ivavo varipo vari kuchemera mhuri yekwedu Mwari kusvika rini. Kutaura kuno kutori nehondo dziri kugadzirwa musi wa25 Mei. Mwari rangarirai mhuri yedu. Toita vamwe vari kuti Mwari, ini ndakararama upenyu uhu mukusaziva, but matondiwanirawo mukana zuva ranhasi kuziva chokwadi ichi. Saka izvozvi toda kuita munamato. Tichakumbira vafundisi vari kuno kumberi, tichakumbira Pastor Chiwara kuti vauye vatinamatire. Tichakumbira Pastor Chinowaita monamatira vane machallenges kumhuri, vari kunetseka nezviri kuitika kumhuri. Then Pastor Chiwara muri kunamatira vari kutanga nhasi kuti Mwari maita henyu matonditenderawo kuva paungano iyi kuti ndikusarudzei samuponesi wangu. Kana vapedza kunamata vaviri ava, tichakumbira tobva tapiwa munamato wedu wokuvhara ndokuudzai kuti toita sei. Mwari atikomborere. Baba wedu vari kudenga, muzita raMuponesi Jesu tinokutendai masikati ano. Maita henyu Mwari nesimba revhangeri. Nakutendai Mwari manyadzisa Satani mukamufumura mukati masikati ano. Vana venyu havangaramba vakatsikirirwa nevakaipa, havarambi vakabatwa nekubatwa kwemweya yakaipa. Nakutendai nekuti zvokwadi inotisunungura zviro kwazvo. Masikati ano Mwari vhangeri renyu yaparidzwa. Kune vane hana dzarova nekuda kwemweya mutsvene, vakasimuka vakauya kuno kumberi, vakati vanoda kusarudzai kekutanga mukati meupenyu hwavo. Mwari wangu, muchavapa mukana wapinde mukati memvura wabarwe patsva. Tokutendai newawa Mwari wamaitendera kuti vaite sarudzo inokosha zvakadai. Wasimbisei pasarudzo iyi. Kudzimba dzavanobva kune hondo, Satani anotsvaga wekuparira pamwe chete naye. Asi tokutendai Mwari wavo mavabvuta mumaoko ewakaipa. Chavasimbisai pasarudzo inokosha zvakadai. Chengetai upenyu hwavo. Dzamara vachipinda mukati memvura vachibarwa patsva, vachikuraramirai muna Kristu Jesu. Mwari wangu naMuponesi Jesu, vabatsirei kuti pavanobva pano, apo vakandira upenyu hwavo mukati memaoko enyu, varwirei hondo dzose dzinobva kune muvengi wakaipa. Tatenda Mwari, vachengetei nekuchengeta kwavatumwa wenyu. Vatumwa vaJehovha vanokomberedza vanomutya nekuvarwira. Tatenda Mwari nekuti muchavarinda pakuuya kwenyu Mwari. Tonamatira kuti ivava vawanikwa vari pachita chavachaponeswa. Maita henyu Mwari nemuzita raMuponesi Jesu takunamatai nekutenda. Amen. Baba wedu wari kudenga, muzita raJesu toda kutendai. Maita masikati ezuva ranhasi ramakatigadzirira kusangana nekuponeswa. Mazvita Jehovha unengoni kurwira vana venyu vanga vari munjodzi kwemakore. Vamwe vakazvarwa vari mutsika idzi, vakarerwa netsika idzi, zvikaendesa vamwe kuzvikoro zvetsika idzi. Asi nekuda kwezuva ranhasi matendera kuti nevatana vasvikirwe neshoko iri. Kudzurwa mutsika dzechivanhu vane vazukuru.
maita Jehovha unengoni kuratidza kurwira vanhu venyu. Musatendera wese wanzwa shoko iri kuti asvinudze ziso kune zveumwanga. Musatendera vana vamarwira neropa repamuchinjikwa kwete nhasi kuti vadzoke kunosvinudza meso avo kune zveuprofiti. Maita henyu Ishe, tangai upenyu hutsva nawo, chinjai kunyangwe nemisha yavo. Zvavachanzwa zvese zveshoko renyu ngavati hongu nekuti madaro. Pakunopedzisira tisati tabva pano, rwiraiwo mutauri wamashandisa mangwanani ano. Musamusiya ari ega, muzita raJesu chanamata, amen. Baba vedu vari musoro kudenga, muzita ramambo Jesu tinouya pamberi pechigaro chenyu chenyasha munguva dzino. Baba, tichiti mazviita nekuti Mwari matinyevera kuti hakuna umwe anofanirwa kunamata kunzwa kwenyu. Baba, tinoshuvira kuti Mwari wemasimba ose mambotizivisa vana venyu kudai pamusangano uno mudistrikti rino reNyanyadzi. Mwari, pashayikwe vanorashika. Tinoshuvira Mwari kuenda kumusha, tinoshuvira kukumbana nemi Jesu pamunouya kuzotora wakaita kuda kwenyu. Mwari wangu, tinoda kutendai nekushandisa kwamaita murandakarume wenyu semudziyo mukati memasikati ano. Titikomborerai nekutiropafadza, tibatsirei Mwari